Right, muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHatirari 263 pano mandokuzivisai news updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Muri Zimbabwe update yandinayo update iyo yemurume uyo awanikwa akafa. Asi muwanikirwo waitwa akafa, murume uyo ari kunzi akashayika pamba. Ashayika pamba angari taxi driver. Ashayika pamba murume uyo akazowanikwa ari muground rechikoro afa. Muri Zimbabwe mudiro waita nyaya iyi zviri kurwadza. Ndichakumbira muone video, pedza kuona video tozvorofika comment section kuti murume uyu akaurayiwa here kana kuti akafa nechando. But kana chiri chando chakamuuraya, akabva sei kumota yake kushayika kwaakaita zvemazuva nekuti ari kungonzi akabuda achibva pamba achiti ndikuenda kubasa. Ndio musi wakapedzisira kuonekwa munhu. I don't need this video. Ini manguseni zuva ranezuro ndakamuka ndichiita basa ratakati tiite nemukuru wechikoro. Saka mukuru wechikoro anga vatiti titeme makwenzi apo pasquash court apo. Nokuti squash court building inoda kugadzirwa kuti ishandisiwe panyowani. Saka yadero ndobva ndaona munhu anga akavata apapo. Ndikati rega ndisvikepo ndione kuti munhu uyu akararapo kudhakwa here kana kuti chii. Saka pandakasvikapo ndikamuzungunisa ndikaona achimuka, ndikati rega ndizambe kutaura naye, ndikati kuri bho here zviri sei. Saka anga akabata dhina rimwe ranga rakabata riri paside. Saka ndakavhunduka ndikafunga kuti anogona kungonditema semunhu anogona kunge akadhakwa kana kuti akadii ameni. Saka haana kukwanisa kuburitsa manzwi. Ndobva ndati uyu muchinda uyu anenge anoshanda kucity council kunight. Saka rega ndifonera ari padhay wandoziva ndine nhamba dzake, ndimubvunze kuti muchinda wenyu wamachinjana naye adini, uyai mubatsire muchinda ari pano paground apa. Ndobva ndamufonera akati muchinda wangu wandabva kuchinja, rega ndimhanye ndisvikepo izvezvi. Saka achimhanya achiuya achizomuzungunusa achitanga kuti the same zvaaita kwandiri. Uye akati no face haisiriyo yemunhu wandashanda naye kunight. Ndobva ati rasta uyu haasiriyo wekukanzuru wandashanda naye. Ndikati alright. Saka kunenge kudhakwa, rega ndiite basa randatumwa kuno kuti tiite tipedze. Saka ndichipedza kuita basa ndichidzoka futi ndichifunga kuti kuda maybe agena amborohwa nekamushana audziya semunhu angaita sekuti ari rwachando nokuti anga achibvundisa makumbo kudai so. Akaisa makumbo mudenga kudai. Saka paanga achibvundisa papa ini bandati chando. Pandakazotsirika ndiwe ndapedza kutema kwandaita ndakuda kudzokera, ndikati chirega ndinomumutsa kekupedzisira kuda apika. Pandakanomumutsa futi aingoita the same zvo zvanga achingoita izvozvo. Saka adero manje ndikati no, munhu akadhakwa, rega tingomusiya ambozorora anozomuka akava right. Since munombodarika vamwe vanhu vachidhakwa vachingovata, vamwe vanovata musquash court, vamwe vanovata kumapaini, vamwe vanovata paseri matengi papa dzimwe nguva kana vadhakwa. Saka tangoti vanhu vanenge vakadhakwa patangovasiya vakadaro, patatongoenda kubasa kumwe kwataita tatitombva tanzi tine meeting futi kuchikoro koko mukatu. Tobva tatongonatenda meeting yedu. Kuzoonekwa kuti atonhora, handisi ndamuona kuti atonhora. Ari kufungidza kuti akaonekwa nevakomana vaitamba bhora umu. Ndobva vati rega tinoudza masecurity guards epachikoro kuti pane munhu akavata anenge akatonhora ari muground. Masecurity guards achizouya achiona vachizonoudza vakuru vechikoro vachinotora polisi vachiuya. Inini ndakazoita kuzofonerwa, that was manheru. Ndichinzi mudhara haasi kuoneka kuno. Ini munhu akandifonera mupfana wangu achitonzi ngoma mudhara ari kunzi haasi kuoneka kumba. Mainini vatondifonera vachiti mudhara haasi kuoneka kumba. Akangobuda zuro sandi kuseni vachienda kubasa, havana kudzoka till now, vasina kudzoka. Ndikati tivaita sei, zviri kufamba sei, kumota iripi, zvikanzi zvese havasi kuoneka. Then ine zuro, that is Tuesday, ndobva ndazofonerwa vachinzi motikari yawanikwa iri pamba pamainini anove munin'ina wemudzimai wavo kuSouth Downs. Iri ipapo ichitori nedova asi haina chakaitwa temba nayo. Mota iri right, ivo ndo vasiri kuoneka.
Saka izvezvi ndakutoenda kuSouth Downs mufana aindiudza kunotsvaka kuti pamwe tautongofunga kuti pamwe pane zvakaitika kuSouth Downs ikoko padhuze nepakadi nepanga paine motikari ndobva vatoenda vakanotsvaga aiti ndanga ndine true mapurisa tikatsvaga nevamwe vavainawo kusvika andiudzira mugoma zvaramba tavashaya mudhara vasitowanika zvachose saka takutombozorora tozonzwa kuti zviri kufamba sei from there ndokuzongoswera takateerera tichiti tichanzwa kwavari kana tichanzwa kuti mudhara vadii ndokuzofonerwa maybe dzadza pasi 7 to 8 zvoza mudhara vari kunze vawanikwa kuground rebhora rekuthoniko but vakatoshayika ndo mamiriro azvakaita kusvika tazoti since iri nhau yatove mupolisi tozoonesana mangwana makuseni kuti panzvimbo pacho tosvika sei tovaonawo mudhara kuti tazorangana izvezvi kuti tichiuya pasini tichizovaona ndo mamiriro yakaita nhau yamudhara ndo mamiriro aripo kusvika pari zvino hatina chataona kukuwara kwemutumbi hatina kuna kutomboona tatotsvagawo tikaona kuti hapana pakakuwara hapatorina pakakuwara maonero atazviita isusu izvo tanzwa kuti papa nechibhotoro changa chiri padhuze ipapo since pane mumwe munhu akamuonawo akavaona nezuro vachiri kutorarama vachiri kuratidza kuti vaifamous vaitadza kuburisa manzwi aiti ndakangochionawo chibhotoro ichocho tangochinzwawo nezvacho ende tikangozonzwawo kuti pahembe dzavo ndo panga paita sekuti panonhuhwa like mushonga unonzi roga but isusu hatina kutozvinzwisisa kuti titi vanzi vakanwa roga nokuti we know vanhu vanomwa poison tine vanhu vakawanda vataiona vaimwa poison kana roga ukaimwa dinopa pasingachatomirihi kana kutogarika kana chero dai ivo vadoratidza nokuti inomba yatouraya mukatu zvokuti pane pachitonwa zvisingaiti zvokuti nochiti mukangomutarisa ende dumba rake rinenge ratoratidza kutofuta saka isu semhuri tiri kuona kuti hazvisi zvemushonga pangaive nechibhotoro but we are thinking kuti it's a foul play yakaitika because kwavawanika vari nekwavawanika kuine mota hazvisi kumeka sense